Saka nhasi ndoda kuti mumbofarawo imi chairman wedu. Tira kukupai statistics dzatinadzo nhasi. Pano pabreakwa marekodhi ese akambosetwa pamusangano weinter-district mune zvematongerwo enyika. Na 10 o'clock chairman. Yes. Muno mukati manga mapinda vanhu 30,000. Oyo! Tichinofamba chairman. Ndichitaura nemi izvezvi pane vachiri paline rekupinda mukati. Our official figure izvezvi yava iyo chairman 45,780. Record breaking zone 5. Urune Murizo. Chairman, dati kune vaye vanoita nharo. Makatarisa imi tiri kuzoni 2. Kwanga kune matende 5. Tanga tine 28,000. Nasi pano makaona matende atinawo tawedzera mamwe matende matatu kuincluding yataisa kuseri kwestage iri kuita kuti manambers edu apengereke kudaro. Toda kukutendai chairman, totenda vari kuti kweswera mobilization baba voye chitambuza tetenda chairman.